aiwa ndini pamusoro yemambo nemakorokota ndindakakwira dare pane zvakaitika pamusha pakarwara mwana wacho ari pamusikana arapa mashure mangu arwara mwana uyu ambuya acho ndo vakaenda ikoko ndokunoona mwana uyu ndobva vadzoka ndobva ndavabvunza kuti mawana akadii mwana zvikanzi ari nani zvake asi ari kurwara kwake ari kumuprofita kwagwishe ndokwaari ndokuti nhai anzi chii vakati anzi kamutoriro kana kuti guka ndokari kumudaro ndikati akakawana kupi zvikanzi pamwe akapiwa nematicha ake anomuticha nokuti anopinda chikoro kwagwishe inini mwana uyu nababa wake vakabva pamushapa kare kare kuenda kwamapanga akati mutoriro ndimuprofita ndamai ambuya vake vakati kamutoriro kana kuti guka audzwa nemuprofita hambeno kana kuti akaudzwa nomuprofita kana kuti akaudzwa nani ndopandisiri kuziva iniwo ndopandakabvunza izvozvo ndopavakati ayo ariko zvake ndomva vazodzokera futi kechipiri ndomva vaya nepamba pangu ndomva ndavabvunza vakati aiwa kuri kunzi kamutoriro guka ineko zvanongodzi kamutoriro guka akapere here handiti hwahwa here ivo vakanga vasingadi kubuda nepachena kuti vandiudze kuti ndini uri kuzviona vakanga vasingadi kubuda nepachena kuti ndini saka vakazota sei ava baba vakazodedza mhuri yavo kune maprofita matatu Pesi Kamuchira ameno vamwe amai vakwachegukudza vale ava baba ndiana Baradza ndo vakadedza uyu mwana uyu wababa mukuru indira amai mazviona saka ndo pavakadedza mhuri yavo ndomva yaungana mumba mavo ava baba ndomatakatanga kubvunzwa mumba imomo pauya muprofiti nomwe muprofiti nevamwe amai asi amai ava havana chavakataura vanogara kwachokukamuchira kuno mumwe ranezvokuita pamusoro penyaya iyi ari munhu mire munyamuponda ngobuda panze usagare pawindo unozonzwa zviri muno iwewe ibve papesi maprofita vana Pesi Kamuchira nani maprofita Kamuchira abudera haana kudzwa maprofita vana Pesi Kamuchira nani ademberi amai nevamwe amai vekwachogudza havana kuuya saka Kamuchira ndiye akazopinda muraundi yeuprofita akati amaimi muri muroi amaimi muri muroi akaita katatu achinditi ndiri muroi muri kuona utatu hwaakaita ndikati ndopa akazochinja ndopa akadedza mwakamusikana aka ndomva kauya ndomva kataura unonzani buda panze wokurwara wacho musikana wokurwara buda panze akanzi unonzani akati ndinonzi Laiza Baradzi ndini akati ndinonzi Laiza Baradzi akataura rutatu kuti ndinonzi Laiza Baradzi zita rangu inini ndakaroorwa 73 kusvika pari nhasi varume vangu vakafa muri kuona ndo zvakaitika pambapa ava baba vavadedza vanhu vavo ndomva raundi yapinda yemaprofita maprofita aya ndokunzi muri muroi yakaita rutatu achindiudza uroi mwana ye Kamuchira wacho yeye ndikati handina chandakataura handina kupindura ndakangozvinyararira zvangu ndakuda kuti ndibude dho nobva ravharwa nevava baba ndabatikana zvokubatikana zviri ndomva dho ravharwa nevava baba vanapa mwana wangu musavanongedze saka
ndakaona kuti zvinhu zvandiremera ini handingagare ndakatakura uroyi. Ivo vanogara kwamapanga kana kuti indiri kutakura uroyi usiku chikafu kuinda kwamapanga kwagotsi here ameno, kana kuti ndiri kumuka usiku ndichienda kwagotsi. Vana havakaberekerwa kwagotsi, vana kuberekerwa kuno havagari kuno, vanogara kwagotsi. Indogara pano pabaradza ndopandinogara. Vana vanga vachirwara mwana Uyu mwana mwana wake uyu muzukuru kwandiri. mapedze Aiwa handisati ndapedza. Saka pane zvakazoitika, mwana wavava mukomana mukuru akafa nechirwere icho chenyika ichi. Afa mhino kwavakanobvunzira kwawadhuko, vabvunzira ikoko amai ava ndovakazouya vondiudza kuti aiwa tabata imi. Vakatotaura mumba imomo ndimi matanzwa kunzi ndimi muroyi. Tikati kuyanga achirwara nechirwere chake chazobata ini sei, yanga ine hosha yake. Anzi ndo zviripo izvozvo, tabata imi. Zvakanaka. Nyaya inobva ndaitora ndaisa kwaSabhuku Nyamukonda, ndobva yatongwa. Ava baba ava ndobva wabvunzwa vakandakadhakwa newawa achindiregerera yawo zvenyu. Mama, amai vabuda vakakuti muri vanzani? Vanonzani? Vapi? Amai vacho vabuda panzi? Amai vabuda panzi. Vakavazokuti handibate mimi. Zita ravo? Zita ravo handirizivi. Vanzi mai? Mai Baradzi, Juliet Baradzi. Ndobva Sabhuku atonga nyaya iyi. Sabhuku akati oraiti zvawakumbira ruregerero chibvisa huku mbiri kune uyu. Ndopa ndakazoona kuti chiregai ndimuregerere zvangu zvati ndakadhakwa newawa. Ndobva ndazvinyarara ndobva ndaregera ndikati zvohuku mbiri handidi. Sabhuku ina handichada zvehuku, ngaaregere zvake. Mwana wake mukomana akazouya akukumbira futi ruregerero kwandiri. Ndikati nyaya iyi ndakatobvenda kumapurisa, mapurisa akati atitongeze uroyi. Tototonga nyaya dzei, indai kwamama. Murikuzviona, ndomva ndaregerawo zvangu, ndomva ndanyarara. Asi akanga ari ngaabhadhari hukumbiri, ini ndikatoramba. Saka ndati ayo, regai ndibvisewo kuna mambo nevamwewo makorokota vandinzwirirewo nyaya iyi. Mangariri mateerere zvaataurwa neakumangarira Ndazvinzwa. Muri kudipa musa kukomera kuya mukwati muvaroyi muri kudipa musa mukibvumira musa Pamusoro mama, pamusoro maSabhuku vamwe vesese vakatikuta amatare atiri nawo nhasi. Inini mhosva inini handisi kuibvuma. zvakanaka chiitsanangura sei musiri kuibvuma? Sezvo ivo vatanga kutaurawo kuti zvechokwadi mwana ari kurwara iyo zvina nhasi asati apedza kurwara. Mwana waye akatanga kurwara muna June achirwarira ari kwagotsi nababa wake vari muno. Baba wake zvavakagara naye uko mwana uko achirwara kubvira muna June asingaende kuchikoro. Ndobva vakati weisi ana baba isisu zvatakuita isisu mwana waye ari kurwarira ari kuno hakusi kumusha. Zvingaite here kuti isi touya nemwana kumusha ikoko todeedzawo vabatsiri vanongatitaurirawo kuti tingaziva kuti tingaite sei maererano nokurwara kuita mwana. Inini ndini mukuru ndasara pamusha ipapo. Sezvo zvechokwadi ndakati zvechokwadi vana ava vaita sei ngatiitewo zvakanaka. Tochidaidzana tese isusu vepamusha apa tonzwisisa. Kana tanzwisisa tovhunza kuti tingazviite sei. Ndopatikadaidza vanhu vaya apa paSabhuku ndamutaurira zvikari. Sabhuku akati alright Baradzi, iwe unoita sei? Fambisa nyaya yako nokuti mwana uyu atodhisturbwa chikoro ari form 2. Saka Sabhuku kwakumakuseni akauya Sabhuku ndobva aona isusu tisati taita sei saka pakatanga nyaya maprofita aya mumwe yabudawo naiye kamuchira wacho vakaita sei vakatanga dare. Mirai, mwana abviswa kwagodzi auya musha menyu makazourangana kuti kudii?
takati gaitwe tichinzwirana pamwe chete kuti mwana uyu kurwara kwaari kuita chii chikonzero saka makazoita sei pawatikadedza vese vanamai vese vava mumba mangu aiwaka marangana musha warangana namai varipo marangana kuti toita sei makazoita sei next takanga tisati taurirana handiti taunganidzana ndo pakave pachitangwa isi dara racho rokuti iro mwana uyu ari kurwara chii chikonzero inzwai musara muchidzengera ndati musha waziva kuti mwana ari kurwara ndobva matora mwana kubva uko kwagodzi kuya musha menyu makaungana semhuri ngatitsvagei charwarisa chi mwana ndibva mazoita sei ndo patikapira kuna muprofita kuenda muri kudaiwo muchidzeta madam ingoti takadaidza muprofita fine good takadaidza muprofita ndobva adaidza mweya uyoyo mweya uyoyo ndobva wauya uno mwana uyu ndobva abvunzwa uri mweya ndobva anzi ko ndiwani muprofita ani Kamuchira naPesi makadaidza muprofita maprofita nditika anzani Kamuchira naPesi Kamuchira na ana Kamuchira vanobva kupa vanobva kwa ward ndokumusha kwawo ndokumusha kwati vanongotenderera aiwa ndoko vakabva vachiyosogara paNyamukonda vanogara maNyamukonda kwa ward angachiziva Mukonda pandiya timi sene apana angachiziva Nyamukonda oh all right zvakanaka right vakatanga dare ravo vakahuka right vakahuka mweya uyo ndobva vaita sei wauya ndobva wabvunzwa wakanzi ndiwani mweya uyo wakataura wakati ndini Raiza Baradzi zita raamai avo right ataura kudaro vabvunzwa zvakare ndibvunzo kure mashure amai avanga varipo here vanga varipo okay fine vanga varipo enda zvemira ndobva vakabvunzwa kuti zvakanzi unobva kupi zvazvanzi ndobva kumondoro kumondoro kwacho ndokunobva anji amai ava ndobva vakatanga kutuka vachituka mweya uyu vakatuka zvinonyadzisira vachituka satanyoko chokuti chako vakatuka vachiti pamhata pako right okay vakatuka zvinyadzi zvamakutaura imimika zvamataura zvamatuka vanhu pano saka itori mhosva imwe vasemoni motobhadhara futi mamataura iwo aiwa zvinokukanganisika zvakanaka hamuna kuita kusaziva nokuti mamatotaurirwa nevaassessors kuti munongotaura hamusataure zvinyadzi imakuendera mberi nezvinyadzi zvacho izvozvo mbudzi maita contempt panapa mazvidza dari imaadvaiswa kuti izvo musataure zvinyadzi direct handitika imakuzokura futi zvinyadzi zvacho right regai tibasira pa chii chikonzero chitaura kuti aiwa kana wakatukwa wakataura kuti ndakatukwa chitutsi tinozvinzwisisa wakandituka zvinyadzi tinozvinzwisisa handitika kana wafunga kuti zvinonyatsochiko unonyora kapepa kuuya kuno ndakatukwa chakati handiti ichitozviziva zvino imimi manje chatinodariro chikonzero nechekuti munomu mune ukama munomu mune mazitezvara mune wakuwasha mune hanzvadzi kombana hanzvadzi chisikana muna baba nana amai uye dare rino iri ndere dare retraditional recultural manzoka idare rinoedza kutsimudzira tsika dzevanhu mutsika dzedu dzechivanhu hatitaure zvenyadzi pachena tinozvinzvenga handimozo
tinozvenga asi tichiziva zvatikuita sei zvatikutaura zvimba toendera futi mberi muchitaura mbudzi ibvai manyora apa imadzidziswa kuti musadaro makuendera futi mberi right endera mberi tinzwa ndoba akataura mweya uyu uchitiwo ndini Raisa Baradzi abvunza kuti kanzi ndinobva kupi kanzi ndinobva kuMondoro ndoba vakatanga kutuka kaamai avo vatuka kudaro ndobva vatiwo zvekare ungafunga kuti iwo ndingadya kamwana kakaonda kudai ini ndinovazukuru inini rakafuta vakakora variwo manje vachidaro ndoba vakasimuka kuti vachibuda panze ini ndakagara kumusuwo pabhenji ndoba ndikati batei dhoo kuti varige kuita sei varige kubuda ndakati naye mamai madiko kugara pasi kana zvisingaite kuti imimi hapana chamuri kuziva munobvunza imimi kuti imimi right imimi tikufumbirawo kuti imimi munditaurawo kuti ndingaite sei ndoba vakagara pasi amai avo ndozvandiri kuziva saka bvira ipapo mai ava amangwana ndakamuka takabva tasangana pamugodhi nokuti tinochera mugodhi mumwe chete tichichera mvura ndakavati ko marara sei kwaamai havanondidayira nangoti ndakaita kanokwana 5 days tichivamhoresa rodhi vakabva vachinja yavanga vachienda nepamba pangu vakutenda nekure vakasangana ndikamwana kadiki kamwana wangu inini vakutuka zvinonyadzisira zvigare mwana wayo ari kuuya zvigare achinitaurira vana vavo vazukuru vavo vari kuti havasi kutombotamba vese vana adiki vakabva vataura kuti handisi kuda kuonai muchienda kupi muchitamba nevana ava saka ndashaya kuti magarisirano acho ndaapi naamai avo imi makatuka here murume makavananga here handinayo zuva racho iro ravari kutaura racho zvechokwadi inini mashoko andikataura ndowaya chete kuti konai mamai madii kungogara pasi imimi manibvunza kuti apa ndingapaitiwo sei chete pane rimwe shoko randikataura pese pakataurwa mashoko ese vatikadaidzawo ini ndanga ndiri si pane pasanongona amai ava vachitiwo nikuno kwavakatombenda kurikwaawati vamasipobata amai avo kuti vakoya makaambozvinzikoreizvozvo aiwa inini ndakanga ndiri kuno ava vakaenda vana ava ndo vakaenda nokuti ivo ndo vari kugara pabvudzi nemwana uyu makarinzwa here ndakazvinzwa kuti ivo vakaenda kupi vakaenda kumuprofita asi shoko rokuti iro vakanzi ivo pane muroyi ari kuita izvozvo iro handina kurinzwa vakaenda kwaawadi kunotsvaga aivo kwavari kugara kwacho kwavari kugara kwacho nokuti amai vachiwo vakazoudzwa shoko naamai kuti iniko kwakaendwa kwakabatwa inini zvakare ati imi sababa makazorinzwawo shoko iri kuti amai vakabatwa futa kachipira ini ndiri kutotanga kutorinzwawo izvozvi kutaura kwavari kuita kuti ivo vakadzi vacho vavari kutaura kuti vakadaro varipo izvozvi vari muno tikumbobvunzwawo sababa asi imini ndikunazogutsika here kuti imini makanotonzwa shoko ari mweya unotaura kuti amai ava ndimi mukuroya sababa makanatonzwa izvozvo amai ava havana kumbonzi ndimi muri kuroya hapana kutoura shoko rouroya asi mweya ndiwo wakatotaura kuti ndinonzi ningi hapana nangwa munhu kunzi sisi ningi muroyi hapana zita reuroyi rakataurwa ipapo muprofita haana here kutsanangura kuti mama ini sokutaura kwavaita kuti takanzi ndimuroyini haana here haine handina kuzvinzwa handina kuzvinzwa pane munhu ataurwa kuti akataura kuti mumwe varoya haumuzive muprofita wacho inini tiri kutaura kuti inini handina kuzvinzwa wakanga uri kupi ndiri kutaura kuti handina kuzvinzwa ndinanga ndiri mumba macho handini baba wacho mumba mangu inini ndomaitaurwa izvozvo orai zvakanaka muprofita akabvunza mubvunzo wekuti chii paakahuka mweya uyu ndiwani akati ndiwani ndobva wati chii wakati ndini Raisa Baradzi unobva kupi orai ndobva Mondoro
zvakarevei kwamuri? Izvezvo ndikazviziva kuti aiwa mweya wataura ka wauya pamwana ari kurwara ndibva wataura kuti imimi hama dzakateerera makazviona sei? taida kuti tichifamba kanokwana aiwa taurai semunhu mukuru. taifanira kuti tifambe isi nzvimbo 3 kuti toziva here kuti zvichokwadi. hamsi kupindura mubvunzo wangu. Zvandikafunga rega ndise maybe izvo kana mukachibata mataura mwana ahukwa ndiye murwere obvunzwa kuti ndiwani mweya wasvika pari oti wotaura zita ravava. imimi semhuri makamuripo makazviinterpreta sei? makazviona sei? makazvitora sei musoro menyumu? ndo zvandiri kutaura mambo kuti taida kuti tituve tichirukurirana kuti tifambe nzvimbo dzinokwana 3 kuti tizive maifambirei musina kunzwisisa zvataurwa. taida kuti zvibudeka pachina chaizvataurwa izvi ndizvo chokwadi. handiti here kuzofamba pane mumwe muprofita kana imwe n'anga kuda kuti mupupurirwe kuti zvamanzwa pekutanga ndizvo here? handitizvo? saka imi munogona kufamba sei musina kunzwisisa? tinofamba maererano nokuti apa tinenge sina kunzwisisa. nokuti tinenge sina kunzwisisa tinofamba. izwaika iwe usavhirikidze dare iwewe neuchenjeri hwako. ndati mwana abatwa nemweya ndiye murwere abva ataura zita revava wamatokusika zveshuwa amai andoko vanobva ndozita rawe. imi semhuri imi nekunzwisisa kwenyu zvairevei? hatina kuzove tichigara ka tichida kuti tinyatsotaurirana nekubuda kwawakazoitawo kuti tingaite sei. Fine, thanks. Ko izvi zvokuti taida kuzoenda kune rimwe dare maizoenderei? taienda kati tuve tichinzwa zvakare kuti izvi zvataurwa apa izvi ndizvo zvichokwadi here zvokuti hanzi ndinonzi raidza zvichirevei? izvi hatingafanira kuziziva kuti zvirevei. hapana kunanga kunzi muroya nokuti ine handikafungira takamboita imwe nyaya munomu takamboita imwe nyaya ndabva ndapamunenza zvandoda kupa ndakati imimi mosviko mugara ndio pachaya patirika muri muenzi kana mambita mumba mehama yenyu nomukoma wenyu modaro rega ndimbosungandire zvangu pazipfuro nemhepo handirika amai guru venyu votora sauti yemagodo usviko mwaya pamugera mwaya imbo mudzoka kuti rega ndidzoke pachaya pamubanda ndigere paya mune pane sauti yemagodo zvinorevei? hapana zvandingafungizive kuti zvinorevei. aona manje imimi hamutonge nyaya uku kana tiri munomu toda vanhu vanorisina ndizvo sevanhu vakuru ndizvo takakwadzisana ina ndaiziva kwamai bhandara mukufambira makataura muchiudiwa but ndazoziva kwamazi kuti nyaya iyi gushungo ikunetsana kwaona amai guru ndakasangana pabhiriji apo ndichiya kunokudare ranga rizuva redare rekoti saka ndikuona izvezviva gushungo imimi ndimi baba zvezvi pachena china maisina kufananidza pakudhura mogara muzodzoka mona pamwe vamwe vasauti munofunga imi mungatadza kufunga kuti sauti inorevei pandasimuka iyo? aiwa unoti ko sauti yaiswa nayo obviously yaiswa nevarizepa saka mbapa ndizvozvo ndingakazofunga sei kana ndafunga kuti yaiswa nevarizivemba ndofunga kuti iwo pamwe dzimwe nguva yevo hamene zvavari kufungira ndisina kukubvunza enda ndaiziva kuti kwamuri kubva kurwere rwekuti
muchimbuudza nyaya yenyu nameguru yokurwara kwomwana wenyu. Ndichatondera mutendesana. Asi mainanga ameguru Ndokwadi. izvi nangokuonesa kuti muzozvipachena haikone kurambira dana. Aiwa kuna baba Mungu. nungana muzvipachena zvamuri kubvunzwa mungu nakomana Tikapedze nguva Agushungu zviri pachena kana musikati makatadza kunzwa izvozvo that means mune dambudziko kuchikoro. Sonda useza mazuva. Chokwadi chekuti kana mwana ataura zita remunhu handitika kuti munhu wese anofunga kuti uyu ndiye ndokusaka makazoti toda kuenda pamwe kunoti tinzwise kuti zvatabata panapa zvinozogororwa here. Mungamusungira kuti makuenda musina pachamitauro chamabata makuenda munoedza chii chamunoedza uko imusina kubata kuti chii chabatwa. Mungaenda unoti takunobvunza kuti uyu mutamba here uku uyu muti womutamba here musina kuziva kuti muti womutamba. Aya ndiri kuzvinzwa. Saka manje muda kuzveka sei? Ndikaenda ndichitaura ndichiti saka alright pakadai amai ava handiti vari kuti iwe wakanzi muroyi handiti ko uroyi apa hauna kuburiswa unzi muroyi. Ndo zvatiri kubvunzai kuti mwana haana kuburisa here uroyi imba kuti mwana haana kuburisa here uroyi ari pamhepo haana kudura kuti simuroyi ndiri muroyi ati haana kuti ndiri muroyi akati ini ndinonzi nini haana kuburisa zita kuti muroyi haana kuburisa zita kuti muroyi akati chii akati ndinonzi nini asikashamburi kutsvaga chakuvadza mwana handiri kutsvaga chakuvadza mwana uyu wobva wataura zita rebaba muri kutsvaga chii chadya munhu iye uchitaura zita remunhu ndizvo zvakatipa kuti tizokukwekedzana nokuti uyu atotaura kuti zita rangu ndinini atiti ndozvo izvi zviri practical izvi mumisha umo hatirege kupedza ngatisapedza nguva mumisha umo zviri practical. Mwana akati dhii apa vanhu vakandotsvaga akaukwa akataura zita remunhu ndabva kwaninginani munotomboziva kuti ndiye munhu yaruta sei arutaurwa izvo zviri practical ndozvimumisha umo nokupedza nguva yetu zvemanga muchidzveka uyu mwana uyu mhepo yake yaunzwa nemaprofita uyu akatotaura kuti zvaari kuti ndini Liza aitotaura kuti Liza ndiye muroyi full stop. Muda kushayisa kudzveka kuti ndakazoti ndini ndozozviti ndakataura uri muroyi pamusoro yemambo right uyu imhepo yakataura handiti ko inini ndakataura ndopatiri kuenda manje imi mungadai mandipindura kudhara kuti ini handisiri ndakataura kuti muroyi asi mhepo ndakataura kuti chii toshenda panext stage zvino munopotera sei muchidai next stage ndeyekuti mwana ndiyakataura kuti mhepo ndiyakataura kuti chii muroyi takuenda next stage right makazoita sei apa hapana zvandikazoitawo maererano nezvakaitika makangomira ipapo asabhuku vakazouya kumba kwangu asabhuku vauya kumba kwangu vakanditaurira kuti amai vako vauya kupi kumba kuti vachitiwo vaida kuenda kudai saka ndanga ndavati inini madiko kuti mimi mambotanga makwirira kupi kunoku kwandiri inini toita sei togadzirisai ndozokunyorera tsamba yamunanainayo kupi kudai sabhuku akati iye vakapindura iye vachiti saiwa hakana noenda kupi ndida kuenda kudai chete orafai zvakwana mirai mimi avaenda kwangu pasabhuku vanotaura zvavakataura imaenda pasabhuku makataura zvataura chii amai alright imimi nemusha wenyu mwana ataura anongedza mweya wanongedza ndopanobvunza makazoita sei tanga tichida kuti titofamba zvakare vada unofamba zvakare ndopata chimubvunza unogofamba sei musingakuziva asi asibuda zviri pachena kuti uyu angatonongedza kuti chii ava ndovaroi saka maizoda kuti muzofamba handitika kuti munyatsokonfema kuti zvizvo here izvi ndezvechokwadi here fine right now muda kubvunza mubvunzo
Pamusoro mama. Ndaida kubvunza kuna mai ava kuti makabatirwa zidoro nababa pamuti mwana wenyu akazoti kudii muprofiti nokuti kunyange mamusade zvaitaurwa asi nzeve dzenyu dzaishanda kuti mainzi akazoti kudii muprofiti. Aiwa muprofita akati hamusi muroi makamboona here vakabata badza vachichera mushonga vanhu vakati aiwa zvikanzi saka havasi varoi ava asi vane mukadzi anogara kwamapanga kwanogara mwana uyu anotungamidza amai ava pamberi kureva ini manje munotungamidzwa zviroi asi imi musiri munhu uyu wakwamapanga uyu ane ukamana nabaradzi asi mukadzi waAroni ndiye akataura kuti mai ava ndinovaziva. Ndopakabvunzwa kunzi ko imimi murume wenyu asara kupi kureva Aroni akanzi murume asara ati andiuye ndikauya kondotema munhu nedemo. Kurati ukamapanga imi mune ukama nawo handina kana ukama navo handina. Alright. Handina ukama navo. pakati pehamedzi chini chii papa saprofita ngauye toda kumbira varume vaviri vakagarisana apa vabude panzava. pesi ngauye mapurisai vanhu apa panzava vanotarisisa nhingi kufambisa dari zvakanaka. iwe handi Sebenarnya gunungan diri gunung. Pakati pehamedzi iwo muprofita padare iri munhu mweya ndo wakunosinza nawe utogona kutaura nemweya here katogozva nenyama yako zvakataurika nemweya wawe nyaya yakaitika tatinotaura nenyama yako here kati nemweya aiwa nenyama itaura uri chii pakati pehamedzi munohamba here nevanhu vakati hamunaukama semuprofita pati pavo tinawo chii muri chii nechii ava ndibaba vangu ava ndambuya vangu mazinawo saka wezomira muprofita wawo uchiprofita pasii profita handakuprofita ndakaedza kushedza vabiya vangu vaprofita vatibatsire ndipane nyaya handashedza vaprofita vangu vakwana kuita vaviri kamuchira ndavamwe amai chita nyaya iripo iyi yatikunda kutanga kwenyaya ndevekuti nyaya yako yakatangira ini ndakaita kuziviswa kunzwe nenyaya iripitika mumafoni naambuya ukwachekudza unogara kunonzi kwaFrancis kati ambuya nyaya ndei zvakanzi nyaya iripo ndeyekuti mwana wako anonzi Noko mwana mukoma wako ari kunzi ari kupenga ari kumhanya ndipane nyaya kati ari kumhanya nei zvakanzi pane mhepo iri kutaura ipapo ndiye mukoma wako akashauya inzi Fochi ndakati ho hapa sveri saka manheru acho ndakamhandaziswa nababa kunyaya ari kutaura mhepo ari kutaura akutaura mhepo iriapo ndiye mufu akafa mukoma wedu isu akafa akatozvitaura aitozvitaura aiti ndinani mazwi kuzotaura kwake haana kuzopata nokuti yaitaura senyaya kunzi mutopirwawo nambuya ndakati handiizive nyaya iyi iyo handisati ndainzwa baba usati vanditaurira manheru acho kusati kwadoko ndodzokorori wati mhepo yekumhanya kwaita mwana yairakidza kuti ndiye mukoma wako ndiwe mukoma madzukiro andakaita vakanditaura kuti mwana mukoma wako ari kumhanya Noko ndiye mwana mukoma wangu ndiye Noko wacho mukuru ndakati nyaya yacho gogo ndeyeiko saka nyaya iripo ndeyekuti vanhu vari kutaura mazwi achiti Noko ari kumhanya kwagweshi ari kumhanya ndakati nyaya isati yasvika mudzidza asi andapirwa saka nyaya ndakazonopirwa nababa ndokurwarira si bvatata nakuramba baba tichaenda funga kwabva kachena bvatazoenda uri musi wesatani bvatasvika kuya tichaimhoresa mwana hasi kudaira aramba kuoneswa hama tikaenda tivatatu ini namai nekuti aya mazwi amwe andakanzwawo zvangu pakati mazwi aya ambotaura achinzi
pakange pachinzira mutoriro. Saka ndaiti wofungidzira pamwe mweya uye wainzi mfochi antu yakutaura ndowandaida kunzwisisa. Ndati tinozvinzwa sezvo ari kumuprofita semhepo iri kuita mwana ari kumhanya. Tikati nyaya yapo ndeyekuti akasvika kwemuprofita baba tichatora mwana touya naye musha semwana asina kusvika musha abva manyiko kumuprofita ndokwanga achigara. Saka mwana tikazomutora vauya musi weSaturday tikati ininiwo panyama yangu iri basa ndo basa randinoitawo rezo remashavi. Aya mashavi acho akaita semhepo idzi anouya chimboona kuti zvari kutadza kuti anese ukama achatirova here semarovero akaita kuti papa patakasvika pacho akarova amai vedu vakarohwa nemuzukuru waunowo. Tikati mhepo izi taona kuti ita se ikurova amai ngauye kumusha nekuti kumuprofita hatina kwatinosvika tisina kusvika musha ndokuya kwakaita. Wasvika payo tikati takukumbira waprofita bva waziswa sabwa zvakaranga aziswa akauya akafora panyadzokerera panyaya yekurova wati unoziva kuti mhepo inobota sei inorova nekuziva kwako mhepo ino yakasvika kana taura tiri ipapo kuti zvinoreva kuti mhepo inorova. Nyaya yakaitika ndeyekuti mhepo yakashongwa ine hasha inorova neisingade kuzikanwa. Ndakati asaka mwana ngawe inoita sei inorova. Saka uyangane mhepo mwana angane mhepo yakarova amai kurwara kwaita. Yakarova saka tikati ngawe kumusha mira usamai inorova amai. Zvinoreve chii kwamuri zvakareve chii paakasvika musha mhepo iyi ine hasha asvika musha ichirova amai avo imakainterpreta sei? Amai vakarohwa ndeavo tanatina saka yadaro yarova amai ndakati nyinyi kumuprofita baba ndaona basa muri kubata remweya asi nyaya ipo mweya kwandini ndauya ndaona marwariro mwana anga kutotiza takagara kudhose kudaiso mwana akava achimhanya shuwa munhu wamwana auya achimhanya ndakati inyi mweya nditora isati murapa ndokubata sebhadona zvishuwa mabhota akamuteura bataziya mwana uyu hasha iyi ndipo ichine hasha tikati auraiti ndonyaya iripo. Mwana ndakumukumbira kumusha mwana wenyaya dziri kutohase makuru plus nenyaya yakamira yemukoma akafa asati afamba tida kufamba. Saka nyama mira dzakaita asati abata chokwadi apa kutaunzi nyaya idzine mazwi evanhu imhepo yemunhu akafa gore rakapera muna December mukoma asi akafa nedambudziko retsaona. Ndikati zvisinei kana nyaya yacho yatumba kudai yanaka kuita kuona we nekuti tikubva pati kuenda kupi. Saka zvadaro patata mwana auya kumusha musi weSaturday ndati nyaya iripo baba pandakati paipa vanhu tiungane toita sei. Baba akati adedza vanhu vese mumusha naambuyo zveshuwa gogo takamhanda kavadedza gogo vatavadedza vaitoenda kwavaiendawo tati gogo nyaya iripo ndeyekuti usakwanise ita papoint hatina nguva gogo vaenda kwavaiendawo makaungana musha kuti takaungana musha takaungana musha vatashedza vatakadedza vabatsiri panditanga kuimba amusine tibatsire zveshuwa vanhu vakatanga kuhuka kwatanga kuhuka mwana vadona pana ambuya ari panzaka ambuya vedu ndovari panzaka vanzi Miriam iye zvakare mira akahukisa ndiani vamwe vakushamwari ava vakagovakoka mhepo yakahuka pana Miriam katakahuka pamwana wacho ari kurwara efine vaadona adonha kudaro vamwe vacho avo vakabva vaterawo vachida kuita hwenyuka vapi ambuya vedu varipo vanonzi Miriam wacho ndovaripo vakabatwawo vakabatwawo futi muwo futi bva hakwa futi muprofita mumwe angatadedza akuti ndaita mutemo tikati nyaya ikati itsvage wani vunga muprofita bva nyaya yapo ndekuti ikatirumure titi kusvike pane nyaya chaipo kuti nyaya tainga ndeyemweya. Saka tada kusvika pane nyaya sezvavahuka vese wanziwe ndiani bvunzo wakaitwa vakatanga kubvunza pana ambuya edu apo vanzi vasiye tingatore mhosva ndokumusha kwavo nyaya idzi hadzipindi vari panzi apa Miriam. Zvadaro vatatraya muprofita vatinoita muchechi ndaita muchechi panyaya yacho
pakuprofita muprofita yaidaro iyo Yaita mutete. Ko wekutanga makaita sei? Makavasire. Wekutanga mwana. Aiwa. Ava ambuya varipo. Hatina zvatakaita isu vakarumurwa nemuprofita tikamuchira zviyakati tikatimurumure tingatore mhosva dzokurudza tsi dzedu dzatafambira zviyakatoda tikati vati nyaya iripo apa ndeyekuti tida kusvika apa nemwana kurwara achiti akarara mwana uyu pamwana uyu ndokuti muzoti ndiyakabvunza kamuchira uye ndiwangatadedza ndiwani vanzi ndiniraiza baya uri kudei saka ndikuda nyama ndikuda nyama ndikuda nyama yeiko sakanzi ndikuda nyama yekudya tati ndomataura ite chimhepo iyo chese kagara takada ndo zvaita takati gogo ndimi gogo wanyu kutaura izvo chitaura ine mhepo yaiona muzukuru wenyu ndakabvunza kuti agogo nyaripo muzukuru makambogara naye ndikanzi handina handingadye kaka ino ndipo wakatanga kutaura ndikadye kaka kasina kukora ichiko vakutukira paipai saka kazoa kutukira baba wada kuwaroka ati baba hatisi kugadza nyaya kuunza kwandakaita kuti vanhu muyi kada tionesana kurwara kuita se kuita mwana ndopane nyaya zvakanaka saka nyaya tachitasurana naye nakushuka watatu I think tazoizva zvabuda vaiye vakachidzenga zvavo pakatotaurwa nyaya huru iyi vanga muchidzenga pakataurwa nyaya huru nokuti ndiri kuda nyama mizi chii huru handirika tikapana tiri kutaura nyaya yehuru iyo vatiri kutaura nezvavo kuti avari kuti imimi ndimakanongedzera makanditi chii muroi ndio zvarotaura imimi semutuyu yakakunongedzera huru inini indoda kutaura chokwadi uyo haana kutaura kuti muri muroi muzukuru wavo ava vanotaura kuti uri muroi akataura kuti muroi ndiani muzukuru wavo ari muno iye ari kurwara ari muno kusei mazokwirira vadara aiwa ndati ndo mumba matakadeidzwa tikaungana saka regai ndikwirire avadari ndoakachirwa ndomusungwetu ari panze ari makore mangani ari form 2 andaichi muri gari gagareko saka imimi uyu mazomusungisa sei ndamusungisa nokuti ndiye akakoka vanhu mumba make kuti uyai kuno tinzwe zviri kuno munzwe zviri muno mumba saka ndopakatanga dare iri alright zvakanaka ndoda kubvunza dare muno zvitsva here zvimisha medu matigere kwete kuti kana mwana munhu akarwara neimwe nzira yatisinganzwisise vanhu vanotsvaga vabatsira handiti munhu akahukwanza kana kunamata chaiche kunamata kuenda nebhaibheri kudaiwo kusvika pamunhu kudai nebhaibheri kudai munhu arohwa nezvinhu mumwe anototaura nebhaibheri chaiche muchinamata munhu anotaura andabva kwakati ndazodai ndakazodai handirika fine now saka izvi hazvisi zvitsva mumamisha matigere zvinowanikwa amai asi dambudziko rangu ndikuti sei makakwirira uyu ndakamukwirira nekuti ndiye akakoka vanhu kuti uyai nemaprofita ake iwai akapinda mumba umu akatanga kushandisa ndimi dzavo alright fine dai ari mwana wenyu imimi kana muzukuru wenyu chaicha kubereka chaichai abvazi bhadhi maita sei ndaingofamba oka good maifamba kana mafamba mubva masvikonzi ndijohnson kana johnson ubva ataura imunoti kudii ndingagoti kudika ndinongoti zvataurwa ndizvozvo saka ndo zvakaitika manje mavabata amai ndo zvakaitika manje izvozvo kuti ava vakaita sezvamaizongoitawo imimi saka vaita zvavaita vakanokoka chii
vanobatsira vaya vaiti vauka chii mwana uyu ndivapindwa nechi nemweya mweya uchibva wataura chii zviripo zvamainge makamboitawo murimiwo futi. Saka ina hazisi kuona kuti ava vachipinda vamakwirira dai kuri kufunga kwangu maikwirira muprofita kana iye mwana wacho. Ndakaona kuti mwana mudiki haana zvaanokwanisa kuziva murasi ari kurwara. Saka pakazokwirira saka ndakazoenda kuna sekuru wake. Baba wemwana wacho iyeyo vari muno. Kusembisira kukwirira baba wacho kana makaona kuti mwana mudiki. Ndakaona kuti baba wacho vanogara kwamapanga uko kwagudzi. Asi kana ndorera mwanaka ndomuridzi wemwana anomirira kana mumajeri kana mumadharedzi mosva nokuti uyo achiri mudiki kawo. Ndakaona kuti mudiki ndikakwirira mwana mudiki. Ipapo makagona ipapa makagona asi dai makakwirira baba wake chaichai kana kuti amai vake chaichai kuti onai zviri kutaura chii zviri kutaura mwana wangu ushu mwana wenyu uyo ari kuti ndini ndiri muroyi. Vakanga varipo futi ndanani vakanzwa mazwi kada kusvika kumagumu vakanzwa mazwi zema kuti tizwe mupupuri vija rimwe ayo kana vekwenyu vangu varimo. Inini ndine mwana wangu vana ari pano amai sumukaiti uri mwana anga asipo pari bvunzo vanoda kubvunza ndeuti anga ari kweri anga asipo ndiva ndio vakabatiwo nemweya asi vakazobegerwa kaka amai titaurire zvamukanzwawo panyaya zvakaitika ndezvekuti waizi mwana wangu mwana watete wangu saka akandipedza akati ambuya muye kumba nokuti mwana ari kurwara noku kwese uku ngatijambei toda kuenda pamuprofita apa maapaberi pemuprofita. Okay, muprofita akazotaura akati akahaka mweya musikana paanga achirwara ndobva ahaka ndobva abvunzwa kuti iwe ndiwani ndobva zvanzi ndini Laiza zvikanzi Laizani zvikanzi Laiza Baradzi zvikanzi unobva kupi zvikanzi ndinobva kumhondoro ndobva zvanzi saka pano nemwana uri kudei chii pane mwana uyu zvikanzi andikuda nyama yake zvikanzi nyama yake iye zvikanzi nyama yanoku ndo yandiri kuda ndo zvandinoziva changa. Good. Amai, zvakataurwa nemuprofita uyu abi nemwana uyu munozviramba here? Ndinozviramba. Good. Munozviramba kuti hazvisirizvo. Zvinopatsika chivanhu kana munhu aramba zvakataurwa kaka. Handiti tinoenda pamwe? Kaka. Takuenda pamwe. Handiti? Ndizvo. Vagushuko nemhuri yenyu handirika hamuchaenda kumaprofita vakomana vakambonyepera chete pamwe vakanyepa imimi nemhuri yenyu naamai guru venyu amai guru pane kwavanoberekwa handirika hamuvasumudze musina hama dzekwavo ndizvozvo munoenda kuhama dzekwavo kuti ndo zvatasakana nazvo izvi tatobva kudarira mambo zvo zvatasakana nazvo izvi hatigoni kuvasumudza ava kuti tiende navo imi musikaita sei musipo musikazive takusumudza hama yenyu mwana wenyu tinonzwa kuti zvakabuda uku ndizvo here moenda makuenda pachinamba 2 moenda pachinamba 3 kana zvakarambika pazvinhu zviviri kuti toziva kuti hapana urora kana zvikasvikuwirirana toziva kuti chii tapedza. Aiwa tiri kuzvinzwa. Mavhunga aripo pamunenge makufamba mavhunga munenge muinaye semupurisa anenge achigonzwa chete kuti zvakamira sei anozova chapupu chenyu kana madzoka muti muvi mudare muno zvakanaka
amavuka vanozokudaidzai kuti mufambe pa 1 2 handitika imi munenge muri chapupu chemafambirwo anenge akaitwa chii akaitwa nevanhu handidi kunzwa amai muchiti handisi kuda ndarwara ndazodii kana imi kuti hanjikari kunzwa kuti tazodai handi mazvinzwa kuti tofambo muri igarewo zvakanaka. Uyu mwana ari kudzidza ari kutoenda kuchikoro asi kuenda kuasachaenda aya zvakanaka atende muchiita zvataurwa namama muenda maunenge mazwa zvisanangurwa izvozvo hatiwo muteeresa hati zvataurwa mazvinzwa onge ndazvinzwa uya musaina